Wangu. Ewe Jasi. Batadiyo. Chigwa, usunondiona filimi. Ene zvapana kana rent yacho inobhadharwa. Asi unenge wangogara uchingona zvimafirimu. Muda kundita sei? Ayo, ujamuka chiku. Chorungojamuka baba, urungojamuka. Saka urondoreme ndakanyarira wana uchingochema kuti wane nzara. Sodonoite seku. Ende Ngwavha zvekuti vamwe varume. Ngwavha ndokuita seku. Manya zvekuti vamwe varume mara ino. Vamwe varume varungomhanya kuti vanhu vakwanisa kuwana chingwa. Vamwe unoziva kuti indabo. Ndoda kuchila zvangu apa bada. Riendo manya. Let me apologize and run around. Am I telling you? Chico, ini ndakubva panapa. Am I telling you? Hauna kana zvoda kuti uitewo kuti zvinhu zvedu zvitifambire panapa. Inzwa kani, ndakunomhanya sizvotaura. Let me play my part. Ndani? Yep. That's all right. Yeah, ndiribo. Jasi aribere. Murumonyi. Batadiyo. Abuda. Enda unomhanya mhino. Amunopesana here papa. Angoti ndakumbonotsvaga. Anonotsvaga Chiko. Ane mari yangu murumonyi. Ane taxi yakasiya asina kubhadhara. Ndinogona kumirira. Amusha unodzoka mai manje anga achingoti nainonotsvaga. Tadiyo arungochema. Magetsi anogara achingorira kutange bhomba rida kuputika. Achingoti firiji chaiyo chando chakutovhalepwa wapinda munomu nekuti hakuna kana chechinenge chitonhodza mufiriji mumu. Kuna Jasi. Maitadiwa Chiko chikuitika panapa. Chingacho manje zvikurwadza aenda netangadzwa ngwe. Hapana kumhanya kupedzira vanhu vari vedhizeti hapo zaandapo. Kuna zvaite vana vagute. Vanoguta neiko hapo iwe usina chawakabata? Kuwana nenomhanya here wandikamhanya vana vanogutira vana. How you cannot say I'm not trying. Ruedza panapa ndangwavha ndamhanya ndudzoka. You still empty stomachs. Empty dumbu. Haina ndizikuzvikwanisa. But anyway, let me go and run around. Just see my drugs yo. Richiri doro chete. Nandazvikona inayo.